Ini ndinoitwa Sorodzai Mundawarara. Ndinogara muMhasvi village, ward 10, Bindura, Masembura chief. Nyaya iri pakati pedu apa inhau yevana. Vana vakasiiwa nevabereki. Ndinowanzofamba ndichiongorora magariro emumusha kuti vana vakagara sei uyezve vagarisani tigere sei navo. Asi nekuona kwedambudziko ratasangana naro mukati mevillage redu, tine vana vari kugara vari vega yatinoti isusu child headed, havana muchengeti. Nekuda kwedambudziko rekuti mai vavo vakashaikirwa nemurume wavo wavakatanga kuita first marriage yavo, ndokubva vangoramba vachingoita zvekubuda vachinobereka vamwe vana vachidzoka, vachibuda vanobereka vamwe vana vachidzoka. Ava vana varume vanodanana navo amai ava vanenge vari vana vadiki zvekuti havambokwanisa kuti vazochengeta vana vakasiiwa nemushakabvu. Nekuda kwaizvozvo havagarisike panzvimbo, havana musha chaiwo wavanoti uyu. Kubva vachisvika muvillage rinonzi Mhasvi, vakauya vachiita zvekuchengeta pamusha, saka havana patinoti apa pavo. Asi nhoroondo yandinoziva inotaurwa kunzi kumusha kwemurume wavo akanga akavaroora in'anga, anogara kwaNyama ndokumusha kwacho. Kusazoziva kuti kubva ipapo vakazofamba sei kuti vazosiiwa vari mudunhu redu nekuti ndoma vakanga vakuchengeta musha nemurume wavo akashaya. Pari zvino vakambouya vakatorwa zvekare nemumwe mukomana wechidiki akavaitisa mwana wemuvillage riri padivi pedu rinonzi Wairera. Vakabereka mwana mumwe chete, ndokubva vabuda zvekare vabva vaita sevanombonoita uroora ikoko, ndobva vadzoka zvekare vane mwana uyu. Kubva ipapo vabva vambotama nemhuri yese hamene kwavakambonorarama vari, iko zvino vakadzoka zvekare. Vadzoka vakabva vazosiya vana vega, ivo vabva vaenda zvekare nemumwe murume. Pari zvino tinonzwa kuti vanogara munzvimbo inonzi Shamva. Saka hatizivi kuti mararamiro avo avari kuita nevana ava havaende kuchikoro, havana pavakarima, havana zvokupfeka, vana varitori desperate paupenyu hwavo hwese, vanoda rubatsiro. Kodzero dzevana dzagara dzanga dzakatotyorwa nechekare nekuti vana vanga vasingakwanisi kuenda kuchikoro. Zvekupfeka chaizvo zvakakwana hapana, nekuti ini semaonero angu mwana asingakwanisi kuendeswa kuchikoro ikodzero dzake kubva kumubereki wake, hakuna aikwanisa kuita izvozvo. Chokudya zera ravo harisi zera rekuti vanganzi vangatsvage chokudya chekuti chidyiwe mumba semhuri, vanga vachiri vana vachiri kusiya. Mashoko ekuti vakabva handina kukwanisa kuawana zvizere, asi ini kufunga kwangu ndeyekuti vana vanototya havana self esteem, vanogona kunge vakatofunga kuti kuvingwa kwataitwa pano hamene zvimwe zvinhu zvichazoitika pamberi sevanhu vasina ruzivo rwakakwana mukati meupenyu hwavo. Tine patakambosangana nechirongwa chevana, inini ndichishanda nemainfants mabelow 5 years. Ndofunga ndakamboita kuti vana vavo vawane kumwe kudya mushure mokunge ndabata mumwe mwana wavo anga ari malnutrition. Pandakaita active screening yavo, ndakaona mwana wavo akadzikira uremu hwake hwanga usingaenderani nezera rake. Ndokubva ndaita kuti mwana uyu aende kuchipatara, akatanga kureceiva maplumbinati ake every month, ndokubva apika mwana uyu. Asi saamai vasingagari panzvimbo imwe chete, kuti unyatsotresa nhoroondo yavo kuti vanenge vaapa, havanyatsonzwisisika mafambiro avo. Pavanobuda vana ava havazikanwi kuti vabuda nguvai. Kana kuti vadzoka, hauzive kuti variko vakadzoka here. Pamwe munoita zvekutosangana munzira, koma kugara kupi? Tiri kugara kwakati. Koma kauya rini? Atakauya nezuro. Ndo mhinduro dzavanokupa, havatauri zvizere. Nogona kufunga kuti kutyisidzirwa kunogona kunge kuripo nekuda kwekuti panogona kunge pachitaurwa mashoko ekunzi ko sei vanhu vakapinda muvillage isusu tisingazvizive, sei izvi zvakataurika, matauriro azvakaita, like ivo vaitoona kunge zvinhu zvavaita, nhamo yavo yaita seyafumurwa, vanga vasingade kuti zviite sei zvizikamwe. Saka ndofunga kuti kutyisidzirwa kunogona kunge kwanga kuripo. Maona kuti vana hamukwanise kuvachengeta, musarambe muchibereka vamwe vana uri mubereki. Kana uchinge wafirwa, gara panzvimbo pamwe chete uchengete mhuri yawakasiyirwa. Uyezve wana dzidziso kubva kumaorganization akasiyana siyana aunogona kupinda uchiwana ruzivo runokupa kuti orarama sei uchichengeta vana uri as a single mother. Nyama dzavo vanhu ava vakagara muno munhu ndokubva vamboenda vachichengeta pamukoma wangu apo, ndobva vamboenda kugoromonzi kumusha kwavo. Mushure monge iye anga ane afere nevapamhiri apa, anga amai vacho vane vana 3 vakabereka. Ndokubva mhuri nefunga yasvika zvikuma 8 kwamuri kutaura ikoko. All in all inosvika ku8 ikoko, but pamakazouya imimi vana vakanyoreswa vaya havasi vaaichengeta vaamai vake,
vamai vake vamwe vacho akanga vaendwa naamai vacho kushamba kuti vakatizira kunge kamurume kangu kavana kasmall agewo. Iwo is just 47 amai vacho ndeva 76. Amai vake 2 wake 1 naiye vaita vana 4. Pandakazoziva kuti amai acho vatotiza ndakatozoziva patobuda mufananidzo asina mbuya kumba kwangu kuno, nekuti kunoku isusu tine mapurogiramu hobbe egovernment. Kune zunde raMhasvi hataimbomunyima chibage chekuti adye zunde rasabhuku. Ava vakaya last year. Zvokuti last year mwedzi upi kana munga yeuke? Last year muna November.